vaita netsika dzechivanhu tichibvura danweni zvepamutemo. Saka ndinokundira vana baba tiusireka nemumashure mangu kana munomuchiridza zvemikuru tiusire vana baba. Dipenyatwa. Ndikambonetsana. After that titanetsana mukadzi wangu amboenda kumba kwawo. Akagara zvinhu zve2 months. Ndikabva ndaterewo ndada kuwirirana naye. Ndikabva ndaterewo ndawirirana naye zvekuti tidzokere kumba. Saka ambuya wangu akati auda masungiro awo, saka ndiri pakati pokutsvaga masungiro. Ndikabva ndanzwa mashoko ekunzi baba waenda kumba kwemukadzi wangu kunorara ikoko. Ndikati haisi nyaya. Kachinge chiri chokwadi chazvibata ndega. Ndakaenda inini kunorara ikoko uri musi wa2. Hapana chandikakuona. Ndadzokera musi wa3. Tangonzwa noku padhoo. Ndikati ambuya daireka munhu wenyu mukati makabata aiwa. Asi munhu wangu. Right, musi wa4 ndibva ndaita sei? Ndibva ndamuudza kuti inini shandise handisi kudzoka kuno kwandi. Ndikabuda ari makuseni ndikati handisi kudzoka ndichadzoka mangwana. Kanzi alright. Saka inini musiwo ndikabva ndaenda kubasa ndadzoka manheru. Ndaita counseling kumurimo ndaita counseling kumurimo yaenda kuzwa gadzisaimba ikaumira zvakanaka. Ngazvichikomba moyo wake asara kumurimo mukazwa. Right, zvadaro ndobva ndabuda makuseni ndibva ndati handisi kudzoka ndadzoka mangwana. Ndibva ndasvika kubasa ndashanda ndadzoka kuma7 ndisvika kwaanogara ndasvika ndagara. Ndibva ndaona mukadzi wangu atumwa kunetwork abva ndanofona abva adzoka. Pakadzoka abva enda pakombi yababa abva amira abva ataura zvavakataura. Right. Abva atumira futi kunetwork ndatera kumashure. Abva asvika abva afona abva apedza. Baba avo ndipakasimudza mota yavo achibva ananga pademo pakawirira nemukadzi wangu ndosangana ipapo. Ini ndibva ndazotera kumashure mavo mukadzi wangu anga ari pakati pangu. Wanga ari pamberi nemota, ini mukadzi wangu ari pakati tiri mumashure. Ndibva ndasvika inini ndibva ndasvika pane panonzi pamukusha. Ndashaya mukadzi wangu kuti afamba sei anga atofambisa rese atoenda. Ndadaka kanisvike paseri andonoti mukadzi wangu afamba sei. Ndibva ndasvika paseri pandoona mukadzi wangu akati sei akatomira nababa. Right, zvadaro ndibva ndangosvika ndamirawo pasaidi wabva waita zvavo zvakaita. Mukadzi wangu wakabva wabarisa uyu mwana. Wabva wada kutenda kuti apinde mota. Ndibva ndasvika ino ndati ko ambuya muita sei kuna baba avo. Ambuya wangu wanokwanisa kupindura. Wabva wangotiza uyu abva aziva mwana ipapa pamutsa mota yake. Mukadzi wangu abva atiza vaenda kumberi. Ndamaisa mukadzi wangu nabata. Ndobva ndatava kunesana naye murodhi. Uyu abva asiyawo mwana mwana wangu inini. Abva asiya mwana pasi. Abva ati mota yake abva ada kutira kunova ndokurodhi kwacho kwaifamba nako. Zvadaro takunetsana. Uyu ndabata mukadzi wangu ndati murodhi. Uyu abva amisa mota yake. Right. Mukadzi wangu abva apikinyura panguva idzodzo abva atiza ndakwanisa kurova window screen nababa vari mota. Mukadzi wangu abva aita sei abva atiza uye haana kumira abva aita sei abva arova pasi. Ndakwanisa nemukadzi wangu ndambata ndadzoka naye. Ndati kwewe kuita sei madhiri apo wangu achiita. Hanzi sorry chichi abva atora mwana patenda kwamkwambe wangu ndadzondonyani ndabata. Kachinzi alright. Iwe uchiita so china kuna tete wako munogadzisa nyaya idzodzo. Ndadai haisi nyaya. Ndobva ndaenda kuna mudhara ndikati ndaraona kamadhiri awo idena ndakumafarira zvikanzi iwe wazimuna mota yangu ina ndauzifarira futi ndichatorawo matano nazo. Ndadai haisi nyaya. Ndobva ndaenda kwasabhuku ndaripota nyaya yangu. Haina kutongwa mangwana yobva tongwa asura mangwana. Right, zvadaro. It's fact ndisandaenda kumba. Ndakabva ndati kwa baba wacho ndinovaudza ndonyaya iripo. Kanzi alright haisi nyaya. Ndobva ndaenda kumba kumanheru koko. Ndasvikira mukadzi wangu ako kumba. Ndati kuenda mukutsvagei kuno mukadzi wangu ati ndandina momuzende munowirirana mugadzirisana. Alright. Iwe nyaya Ndiyoidziva tinzi. unoiziva. Musori changavi. Inini ndinoita zvekutakura vanhu vachindipo basa. Unoiziva here nyaya? Nauda kuenda kumbi kufuti. Nyaya unoiziva here? Nyaya ikaitika. Ndati nyaya unoiziva here? Hauna musuwo wakatakura nomukadzi wake? Ndinogona ndakatakurana naye. Une imwe here nguva yakambosangana naye parodhi mukomana? Hongu ndakasangana naye musi watsemura. Ndati une imwe nguva here wakasangana naye parodhi? Handipapo chete patasangana. Anonwa wawa here? Iye handitinyatsoziva. Wakangomuna achifamba murodhi achipenga ndobva atora girasi ndobva angotsemura naye. Pamusoro ichangavi. Pindura Ndoda kuti zvakatika zvekuti ndakaenda ndichinotakurawo zvinhu
zvandakanga ndatumwa nevanhu vakatama vaimbogara pacho panogara amai vangu vanhu vangu yavadi. Ora shedza mukadzi nyara. Shedza mukadzi. Chop ngakunzi. Mukarara naye kangani murume? Ndogana mborana naye. Mune imwe nguva here wakambosangana naye? Ayo. Andina. Ko mwana wakangoenda naye kupi? Mwana. Paakazowanika ari muroti, chii chakaitika? Mwana ukuvanaenda murasi. Eh? Vane murume. Aiwa, ndikuri kuti mwana chii chakazita kuti mwana awanika ari pasi ari wega? Anga asiri pasi. Mwana ndingamubereka. Ukamubereka? Ko yakakudzingidzira chii? Anondidzingidzira. Akakuita sei? Takatobva patakabva tichiwirirana, tikanopanda diki patatowirirana tikatoba. Papi? Pasaidi pachena. Ko uyu ari kutaura kuti iwe pawakamufonera maida kusangana mukadzi kusangana kuda kupi? Aya ndobva ndambofonerana. Aiwa ka. Uyu ari kuda kasangana newe pabonde kai? Aiwa ndosangana nawe. Unoshuwa? Sure. Unonzani? Yeukaimara. Yeukaimara. Unogara kuti? Chiponi. Uda panzeu. Iwe gara. Uri kuti kudi ikubvunze mukadzi wako zvangozvitaura? Kandibvunze chidai. Amai junior pandikabvunze kumba kuti achidziva munoziva makatejana. Patakambonetsa ndikambomba. Aiwa. Patakanetsana kundizvika pakurova mota achidziva pandikabvunze mukati ndima kuti achidziva njani. Patakandetsa ndopataona. Ko hembe dzenza mukataura mwadzidza kudowa. Ndadzakura siku. Inini pandikasvika kumba kumanheru wakanditi hanzi namai muwirirane anditi ndikabva ndati haura ipo totasitotanya yedu makuseni ndikamuka ndikaenda kubasa ndikatadzoka masikati zvikanzi kuti kuzokasika kudzoka chii kumanheru ndikati ayasi nyaya ndikatomusiyira makii epamba akati ukasike kudzoka nemuriwo chii ndikati aopo pandakazobva kubasa nema7 ndikamusvikira orongedza hembe dzake dzesarwa basi. Amai mukadzi ndiani? Wari panzi. Ndiani? Uya? Unaona ungani murume wako? Unomuda? Kusvika murufu naye? Uya akagara paumuti? Akati achatora matano achatora but haana kana danho kana 1 ratatora kusvikana nhasi ndoza ndikutoshawa ende ratsemuka zanhasi anopedza kana 2 days akabva ndisanywana. Ndiani wako? Uyu mwana muri chii? amai Maringi kudai? ndaperekedza mwana wangu Mamunza zvaataura mwana wangu? andaizvi Atichikomba ndichiziva. ndinozvibvuma nekuti vese vana vangu hachisi chikomba. Uyu mwana watete vangu hanzvadzi yasekuru vangu, saka iye hanzvadzi nehanzvadzi. Right. Kushedze yawe? Kushedze yaenda padzawe? Upinde. Gara pasi zako? Darira kuona usina mhosva. Wazvinzwa?
girazi rakurava kupwanya mistake zvinodai but dare sekupwanywa kwakaitwa girazi kungopwanywa kwakaitwa girazi ndizvo zvakaitika usina kutora action uchabhadhara mudare mamambo mari $200 ndokutadza pamberi pamai muda kusimudzire hero hamuna chamuchataura ndatopa chaiozana asi chandinobhadharisai ari kubhadhara kwandiri mambo chokuti sei asina kuripota kumapurisa ndoda mari iyo izvo zvitsvaka kana pasina unosiya motikari $200 iwe uyana musha ini ndoona kuti musha yanga iripo no handina kwandinogona kuenda muda kutaura kuti inini zvakaitika no ndapa judgment handichatita ayo noti ini ndindikaita ndati handichapinja futi zvandatotaura ndapedza ndaifanira kuti ndachaja uyu mombe 4 unzo kunyengera mukadzi uyu but ndaona kuti haana mhosva nokuti mukadzi uyu aramba ati uyu haamuzivi saka ndomanikidza uyu aya panhau yeglass ndopangachida handinei zvegrasi zvatopachaita takamariya mutaura tsaka izvezvi kukumbidza kana pasina motikari totoipaunda kana pasina ndokutumira mapurisa izvezvi kumbidza tsaka izvi uye naizvi pana kumbidza izvezvi dismiss